Hello Zimbabweans, hope I find you well. Ndadzoka zvakare. Zimbabwe nyika yedu inotovakwa nesu wene wayo nekuti ndisu tinogara matare. Matare anotaura mweya nematare atinonzwa ngoni dzichipanda matare. Mweya wedu ndo wamunonzwa unotaura kumasowe. Ngoni dzedu ndo dzamunonzwa dzinorayira murushanga. Saka nhasi ndoda kumbobata nhau yemasowe nerushanga. In my topic, masowe and rushanga in mzimu unoera perspective. In Zimbabwe, our ancestry always had a way of interacting with the nature of our Shekinah priesthood, by which they could engage with the biodiversity. Marine and geodiversity had principalities subscribing to the oceanic parameters through Sawe, Gairezi, Mazowe, Zambezi rivers. In these rivers we had aquatic principalities, with the chief among them is Behemoth Murenga, Leviathan Chiera, Gambiza Eagle, and the symbol of our Shekinah priesthood represented by the leopard, making up for our Mwari cultism, whose dispensation ended with the advent of Catholicism, followed by Dutch Calvinism, Anglicanism, then dispensation of the Holy Spirit, preceding dispensation of rapture, post-cardinal cut-off time 2030, after 30 years of extended grace from the year 2000, which is the end of our church age. We have already said that, we have already alluded to that position. Dispensation of the Holy Spirit spanned for 100 years of a generational dispensation, since changing parameters of culture and its moral fabric through configuration and transfiguration and transformation would need at least 90 to 100 years, with the priesthood generational maturity of 40 being used as benchmark. 40 years times 2, so 2 generations and a half would make up for a good period to change our culture of our moral fabric and retain its texture. So yeah, 40 years plus 20 years would be enough to change our political, traditional and religious belief of a society, of our society. So yeah, tine mweya wesungano wakataura nemadzishe edu kwanyamweda uko. Tinouti mweya wesungano nemhaka yakuti tikauti mweya mutsvene pasina masakaramende manomwe, it's improper. Saka mweya unouya kuzopanda matare pasina masakaramende unonzi mweya wesungano. Mweya wesungano une zita raJohani mwanakomana waZakaria naRuzabheta, ndiye akaita concession, after concession configurations dzibva dzaitwa kwakare kwanyamweda kwaNevanjuko. After configuration matrix takaenda patransfiguration matrix dzakaitirwa pane New Parliament of Zimbabwe. That's our Transfiguration Hill in Mazowe. After transfiguration ndobva paestablishwa paramende yemweya yaBaba Manuel, inochengerwa nematrustees anonzi kwaManuel. Mushure maizvozvo tabernacle yaBaba Manuel ikanokumikidzwa murushanga kuDheranji kwaNegomo. Chief Negomo ndo pakaperera matare evaera moyo, ndobva abva muvaera moyo Mashe Negomo ndobva apinda Mashe Chiweshe kuVahera. Vahera vakuita nhau dzerushanga, vana Baba Micho, rushanga rwezvitata zveGreat Zimbabwe kumanyanuko, mhofu imwe paWimbo, rushanga rwekudenga aiverenga ari pamadziva gora apo ndo pane sanctuary yaBaba Wimbo. Professor Magnesta Mukuta, who was Dean of Celestial Faculties in Johann Masowe
Johani Masowe yevadzidzi. Ndokubva taenda kuna baba Kefasi Njenje vakaverenga rushanga rwemudombo, rushanga rwegarabwe. Baba Kefasi Njenje weBonigesi. Bonigesi kunova ndokwakabva chiremba chezuva. Ndokubva taenda rushanga rwakabva chiremba chemwedzi, rushanga rwemumvura nehanzvadzi yaBaba Micho Changa Chiera vari pachikandirapo. Ndo mamiriro zvakaita. Saka nhau yedu yemweya wesungano wakatarirwa 100 years nekuti kuchinja culture, texture yeculture zvinotora 100 years. Saka kubva nhau dzedu yatinoti dispensation of Mwari cultism, madispensations atakataura akainfluenza configuration and transfiguration netransformation takataura, dispensation of the Dutch Calvinism, dispensation of Catholicism, dispensation of Anglicanism. Zvese izvozvo ndokubva zvaendeswa kwakare kuMasowe, zvabva kuMasowe ndokubva zvaenda kurushanga, rushanga rwatakataura the behemoth, rushanga rweLeviathan, rushanga rweLeopard, rushanga rweEagle, vanaGambiza. Rushanga rweEagle ndokwakaperera matare nekuti vanaGambiza ndo vachengeri verukuvhute rwenyika. Vanasimboti the Leopard ndo vachengeri venhova yenyika. Izvozvo tinozviziva. The Leopard ndo yakamira zvakare ichiinteracta nethe nature of Behemoth and Leviathan panguva yehondo yechimurenga, including the Eagle yatinoti hungwe kana kuti chapungu, vanamukoma vanochiziva. Saka mweya wedu wesungano uyu vakanzi mushure mekunga tapedza sungano 100 years dzatakapuhwa from 1932 to 2032 yatinoti vision 2030 year. Yakanzi vision 2030 because takanzi titakapuhwa dispensation of generals in 2000 years. Kubva vamwe vanobva vatangira paPentecost, vamwe vanotangira paGalilee, Jesu achikwira kudenga saManuero. 2000 years dzakakwana, gore ra2000 ndokubva tapuhwa extended grace ye30 years yatinoti vision 2030. Ndokubva tataura tika outline atonement schedule yatakapuhwa 1980 after cardinal independence in 7 weeks. 7 weeks dzedu dzatakati each week in 7 years takataura nezvazvo. Saka nhau yedu yayekuti tichirumura matare anorumurwa naana amai, takataura nezvazvo. Ana amai vachishanda nevakunda vematare through ma-atonement chambers, anonzi ma-atonement chamber circuits, political chamber circuit yechimurenga takati ina Manzou, traditional chambers circuit ina Chiera, religious chamber circuit inova ndo yekuMasowe, Johani Masowe ina Gambiza, kureva kuti kana nevanji mukunga abepura kuburikidza nekurumurwa achibva musikiro revatumwa achienda musikiro rengirozi, anenge akunzwa ndimi yemukunda wake moyo sinyoro. Taka outline ndaza yanevanji, chiti ndaza yanevanji inevaera moyo chete. Moyo chirandu tina ana chirandu vaviri, baba Momberume 1917, baba Samero Mutendi 1924, baba Elijah Mugodi 1931 naNevanji 1932. Nevanji Zurui ndio ndaza yaNevanji mukurumurwa kwematare, kureva kuti rushanga rwengirozi rune chirandu. Baba Momberume ngirozi inegona mombe rezodzo ndibaba Samero Mutendi 1924. Ngirozi ine chiremba chePentecost ndibaba Elijah Mugodi sinyoro pachitope apo. Ndo patinoshongedza mweya wechinjanja, chiremba chePentecost toupingudza, kureva kuti mushure memweya wesungano tine mweya wePentecost. Mweya wePentecost kazhinji ndo watinoti mweya mutsvene, kureva kuti tinenge tabva pamatare emweya wesungano kuenda pamatare emweya mutsvene.
unoshongedzwa chiremba chePentecost chinobva murushanga rwababa Elijah Mugodi paChitope. Ndo mhaka takati ndaza yedu iri muHighfields makakomberwa matare eJohani Masowe ichibva pana baba Timias apo nechipiyaniso tobva taenda pana Tenzi Ginasio mudare raImmanuel nemuchinjiko. Baba Timias vakavanza rikandiria muridzi wechipiyaniso. Tobva taenda kwaBakasta pahuku yedombo yakavaridzirwa hanzvadzi yaBaba Timias Chihera, kuti Baba Timias Muyera Mhofu, kana tiri mundaza yevaera Mhofu, ndi mwana waBaba Wimbo, mwana waBaba Micho, mwana waBaba Kefasi Njenje. Vatatu ivava ndio mutumbi mitatu yevaera Mhofu iri behind Baba Timias Mhofu yakabva kwaNyashanu. Saka ivo nechipiyaniso, Ginasio nemuchinjiko. Ginasio muchinjiko wake wakatambidzwa kumukunda waNevanji. Paine donzo rekuti mukunda waNevanji achienda kunokona magaradziwa. Mushure mekunga akona magaradziwa oita Bridgespat Ruzabeta musikiro rengirozi kwaMarange. Aita Bridgespat Ruzabeta musikiro rengirozi kwaMarange. Isaka akamedzwa namadzimai Agnes pandaza yevakunda vaNevanji. Anobva ashongedzwa chiremba chaMelkisedeki. Chiremba chaMelkisedeki plus chiremba chaGabriel. Gabriel kuMasowe, takataura nezvazvo. The Order of Gabriel iri kuMasowe. The Order of Melchizedek ndiyo yakaconstituta Marange. Tabva ipapo The Order of our Shekina Kebranagast iri kuko kakare kuZioni, ndo kunobva zodzo yakazodzwa mambo Dhavhidha, kureva kuti zvitatu izvi zvese zviremba zvese zvakabata basa tichitungamidza mweya wesungano zvese zvinorongedzwa pamukunda waNevanji. Mukunda waNevanji ndiye akashongedzwa chiremba chemwenga, kureva kuti ndumure yaGabriel ndiyo inenge yakuzomira sechikomba chemukunda waNevanji. Mukunda waNevanji mukunga ashongedzwa zviremba zvose, ndiye anobva atumburwa Isaka uya akamedzwa namadzimai Agnes unotumburwa naGabriel kuburikidza nendaza yake Gabriel, nokuti takati ndaza yevaprofita ndiGabriel. Saka ndumure yaGabriel ndiGabrielwo, zvoreva kuti ndumure yaGabriel mukuroora pandaza yaNevanji, mukunda waNevanji anobva anzi mwenga waGabriel, nokuti unenge auya mundaza yevaprofita. Obva avakirwa dendemaro parukuvhute rwenyika, ovakirwa zvakare dendemaro panhova yanyika, zvoreva kuti mukunda waNevanji anenge ane basa rekuchengerwa kwenhova yanyika nekuchengerwa kwerukuvhute rwenyika, kureva kuti mukuchengerwa kwerukuvhute rwenyika runochengerwa nemuchinjiko, kureva kuti mukunda waNevanji anenge aina Ginasio pakuchengerwa kwerukuvhute rwenyika. Pakuchengerwa kwenhova yenyika inochengerwa nechipiyaniso, zvoreva kuti mukunda waNevanji semwenga waGabriel anenge akubatsirwa naAndiria kuchengera nhova yenyika. Ndo mamiriro azvinenge zvakaita, zvoreva kuti kana paine anezenga anzwa muteuro unenge waburuka, kana uri muteuro unofanira kuitwa naBaba, anonouisa panhova yenyika. Vaprofita mativi mana voisa chifembero chekupupurirana. Kana wanzi muteuro iyoyo uriko ngauitwe, unobva waitwa naBaba panhova yenyika. Tobva ipapo kana uri muteuro wanaamai, miteuro yekumvura zvinenge zvanetsa, kana kuti muteuro wepfuma nemaguta, kureva kuti muteuro iyoyo unenge wakurongedzwa parukuvhute rwenyika. Vaprofita vese vechikadzi vanoisa chifembero chekupupurirana. Vapupurirana kuti muteuro iwoyo uriko, vanobva vaenda kunouzadzisa parukuvhute rwenyika. Zvoreva kuti chirevo cheMasowe, kuungana kwevanhu muMasowe chinenge chisisiko. Mumwe nemumwe nendaza yake anenge avakirwa dendemaro, kureva musha dendemaro ratakati
mukunga masakaramende aringana, masakaramende erubhabhatidzo yavapo, vakambova vatendi vavaKristu vanopuhwa nyenyedzi naIsaka nhatu dzatakataura, nezvoto Isaka zvinochengera musha takazvitaura. Saka miteuro inenge yakuita zvekushedzerwa mukunga pane muteuro waburuka, uye muteuro kuburuka kwawo unenge kwaprofitwa chiga chinenge chichida kuganhurwa chisati chamhara munyika. Saka ndo zvichazenge zvichiitwa, miteuro inenge yakushedzerwa apo nepapo, nemitambo yegore inenge ichiitwa. Takataura nezvazvo kuti hakuna mwana wemuZimbabwe as a Christian country achazoti handina kubhabhatidzwa, achazoti handina kwekudyira pasika, kureva kuti masakaramende ese. Takataura kuti nokuda kwengirozi yako ndiyo inokutsaurira kuti unodya pasika kwaMarange here, kwaMugodhi here, kwaBaba Mwazha here, kana kuti kuZioni, zvichienda zvakadaro. Kana Bhonigesi, masakaramende anenge angomwaiwa mabhishopi emasangano anenge azosanangurwa ndiwo anenge vachidyisa pasika kuchibhabhatidzwa zvakare. Kana muri werudzi rwemakombwe neushe, mubhabhatidzwe munojorodwa. Saka zvoreva kuti Jorodhani rinoitwa kune vane ngirozi dzinenge dziri dzeushe, ushe, upirisita, uprofita, ivavo vanojorodwa. Vane ngiroziwo dzinenge dziri mapostori kusvika kumabhishopi, ivavo vanobhabhatidzwa, kureva kuti tinenge tamaintaina our Old Testament neNew Testament zvichichengerana. Saizvozvo Old Testament ndiyo inenge ichiti kana paburuka muteuro ndiyo inofacilitata nhau dzemiteuro, New Testament parameters zichitungamira panhau dzekunamata. Takatsaura tichiti miteuro yedu inenge ichichengerwa nenyenyedzi nomwe, kureva kuti tinenge takutsvaga kuti muteuro waburuka unotungamirwa naMozisi here, Aroni here, Miriam here, Kirebi here, Joshua here, Eria here, kana kuti Emmanuel. Ndiwo matare anenge achiburutsa muteuro. Minamato yedu inenge ichitungamirwa nemakurukota aEmmanuel anenge ari muparamende, kureva kuti tinenge tine munamatisi Andrea, munamatisi Peter, Pauro, Maria Mzande naGnacio vachitungamirwa nenyenyedzi ine minzwa mishanu kana kuti mirazvo mishanu. Pakati pazvo dendemaro ravo rinenge rina Maria Msande anenge ari parukuvhute rwenyika as represented by Zimbabwe Cardinal Bed of State. Ndiwo muparamende umu. Museneti wo munenge muine atinoti machinda, masecurocrats, ndiwo anochengera mitumbi mitatu. Mitumbi mitatu yedu, political fortress inenge na political triumvirate, traditional fortress inenge na traditional triumvirate, religious fortress inenge na religious triumvirate. Matriumvirates edu ndio anosarudza presidium inenge na head of state ari commander in chief werushanga, ari head of state zvakare. Head of state Sanhedrin. State Sanhedrin is custodian of our atonement chamber. Atonement chamber inenge nemasub chamber circuits atakataura anenge ariko zvichienda zvakadaro. Chamber security yekumasowe, chamber security yerushanga, chamber security yeparamende, chamber security yeseneti, chamber security yekupedzesera takataura nezvayo tichiti last chamber security inenge iri yeState House, zvichienda zvakadaro. Ndo mamirire zvinenge zvakaita mukuvaka nyika yedu. Saka nhau yedu taane 6 years dzasara kuti our generational dispensation of 100 years yakapuhwa mweya wesungano ekwane. Tobva tapinda mudare remweya mutsvene. Tapinda mudare remweya mutsvene tinenge taakutaurazve last dispensation yedu yemweya mutsvene inenge yakuita precede dispensation of rapture, kubiwa kwevatendi vachazenge vagona hawo kuti
kutevedzera masakaramende anoumba mukristu, nekuti Zimbabwe is a Christian country. Tinomanikidzwa kuti tizorarame semakristu tichinamatisawo pasi rese kuburikidza nemweya mutsvene watiinawo. Tatenda hangu ndiyo nhau yatati titandare nayo, chiti yanguva zvino yekuti vabari vedu vachiziva zvakaita matare emachembere parukuvhute rwenyika nematare eharahwa dzedu panhova yanyika, vatana vedu vachiti panga mazano chembere dzedu dzichitirayira parukuvhute rwenyika. Ndo panorayirwa madzishe ese. Vane mutambo wavanoita gore negore pavanoungana madzishe ese matunhu ese vachiungana parukuvhute rwenyika kuMidlands uko. Saka vachazenge vakukumbirwa kunzwa kutaura kwemukunda wane vanji anenge ari mudendemaro raGaborone, semwenga waGaborone aroorwa nechikomba ndumure yaGaborone yabarwa nekurumurwa murushanga rwendaza yenyenyedzi nomwe. Tatenda hangu ndozvandati nditutsirezve pakati pekuvaka nyika yedu, tichiti isusu kuvakwa kwenyika inotanga kuvakwa muchamweya tozovaka nyika yavanhu, kureva kuti tinofanira kuenzanisa nyika yemweya nenyika yavanhu. Saka vose vane mweya wesungano vanofanira kuziva kuti mweya iyoyo vakatarirwa mwaka. Mweya hauzi mweya mutsvene pese, nekuti hauna masakaramende manomwe anochengera mweya mutsvene kuburikidza negracia. Saka mweya wesungano iwoyu makangoupuhwa musina kana kubhabhatidzwa, kureva kuti une basa rakatarirwa mwaka. Saka vakunda wedu ndo vakapedzisira nematare ane muchinjiko waTenzi Ignatius kunoita Bridge Spart Ruzabeta, vakunda vachibva musikiro revatumwa kwane vanji vachienda musikiro rengirozi kwaMarange. Shure kwaizvozvo vodzora muchinjiko kuna Ignatius, muchinjiko urongedzwa parukuvhute rwenyika nomutoo unenge uine kupupurirana kwendimi yaIgnatius nendimi yaMaria Musande, mukunda wechishanu nechipotera chePentecost kumbiri yaana Peter naana Pauro chinonzi Ignatius. Ndo mamiriro azvakaita sekutaura kwataita kwanguva kudzokorora. Tatenda hangu muswere zvakanaka vana vaShe. Tatenda Zioni.